fasten up chi. Yeah. Right. Apa ndakudzoka kwauri. 2 years back ndakanga ndiri kuSouth Africa. Ndiri muJohannesburg, mutown inonzi Gibstown. Right. Ndiriko iyo nyaya language yandoda kuti ndikutaurei. Rowa number ya Oliver. Nevaita show vanofamba Oliver Mtokozi. Zimbabwean singer. Right. Samanyanga. Pane vaita zvavo promotion nekupromota chidragon chidrink changotambirwa right. Saka ipapo changobva kuitwa sei kuintroduce, saka vaida kunzwa vanhu maviews avo kuti chinotesta sei, vari kuchitambira sei. Saka yanga iri road show. Pakadamburwa nhamba ya Oliver yekuti tozeza baba, but mazulu havazvinzwe, vakajamba, vakaita discipline. Why vakaita discipline? Music yakarongeka. Saka azvinei kuti uri muJamaica uri muchi, but music kana iri right unojamba, unotanga kutora action yekuti wewe unotanga muri 2 but munozonyamura chaunga chese chinotanga kupinda mumudi iyoyo. Ndakazoona zvichiitika. But iwe unozviziva here kuti pauyo mwana wepamba penyu atanga kuimba song yake paangomona upi wedzera aiwa mudiki smart auna umunzi wachiimba here mufana saka zvikureva kuti isusu tikutoimprova ipapo chibambi chaicha chinenge chiri kubhadhara. Iwo ndowaye muti mutsaga kai, iwo ndowaye muti mutsaga kai. Naija Blaze bye bye tichi anzi rova taking wenzura takine ndaraingo piso nemwe engura aita sei raiona panakazoda kutara Germany. But information yandanzwa yekuti muzukuru wangu ari namba yako ndafara, I'm very glad. But level yandiri kuda inini hatisi kuda kuti tingokuziya vanhu vasingakuita kuti iwe uzokwirawo ndege. Nyatsozikanwa. Enda pamaposta iwewe. Point yautaura right. But ngaukorrectawo pakuti iwe ukaenda pamaposta unenge wakunzi Jose here iwe. Ukaenda pamaposta akona ukwata, enda pamaposta unamirwewo. It's not ukwata. Streets machichi. Arutaura izivi kwanzi ukwata enda paposta. Let me tell you something. Chichiri kuitika muri kublock here. Let me tell you something that. Inini like I said earlier on. Ndakatanga kuplaya band. Ndichenda ma live shows. Andika ndisina kumborecorda, ndisina music kurecorda. Saka going live kwandiri it's not a news. I've shared the stage na Fred McGregor. Andika share stage na Marcia Griffiths. Andikona unataura waemba na Bob Marley. Saka stage ka andinyenye kuichika but kuti nema circumstances nezvikuitika iye zvino andika this is where I have to put my game together. So I'm talking about yes and chichi. That's what I'm focused on. But I have to come there with this. And music yangu ikuita more popular. So which means demand yangu ku stage ikuita more. You see, that's what I'm going to write. Isusu manje ka what is trying to say Kamandaza ka, he's not trying kuti end up on poster chete. What is trying to say kuti isusu tukuda live entertainment yako sa Mr Entertainer ndika yoenda vanhu kuona uchiperform live. Say vanhu vasati vakuona uchiperform live ndozvikutaura uyu, because and when you perform live ka and ma promoters anowanda urikona okay majanisi ekuti kuite go live achona ndika ano involve kuti kana udaita go live to cost that uri kutara looking at rehearsal andika rehearsal achona ine cost implication, but kuti yomite ma cost kana usati waine for example sina finance unofanga uchiwana kana mari futi kuma live ndo pane paradox yacho. But iwo kuti uende ku live kuyaka most of my upcoming artists anenda ku most of my live shows but just to try and make a name, not to make money. Yes, the pressure iriko ma promoters anotita like anotona unge basa ari kurirana. Saka they don't have an incentive to pay my artistic. Inini kuzvinzwisa like all right. So I'm trying to put my game together. Kuti inini andika I'm trying to put live ezvinatoona mwandi because chiboya uriyese live andika ndidaro manje. Pamwe tikutadza kunzwanana. Mina zvandikutaura. Is the quality of the video uri pa stage. Okay. Saka
let's say waenda unoridza kuenda kwawakaita kuVictoria Falls nanaFantana ndira. When they put a video on YouTube, the quality of the video should resonate your image. Yokuti mumwe munhu akaiona anoona uri pamusoro. Even performance yako kana iri low. I get what you're trying to say. But atisuda kuita manje andindi kutora production. Indi kutora video andika. Nobody knows ndi kutora video ni. But the quality inozobuda pa video iyoyo. People are not looking at what you are saying. They are looking of the quality of the picture. A picture says 1,000 words. And most of these things, we're not going to a video, but the quality of the video, I want to go end up my awards. The quality. Yes, the video I eat, let's go to the quality of the video. Song you know gonna good zikisirwa ne quality ye video ndanyebere mandazi. Sure, it's 100%. Katino gonna kupuwa mileage. Nokuti yakurikire kwa mashows. In simpler form zvinongoro kuti pama shows. Apana vazhinji vari kuimba vari kusumuka izvi. Vari kusimudzwa nemavideo kuma live show. Saka you need that pesi yako ifambira time. Zvekuti kuchabuda mari uchaita sei. Chimbosiyana nazo. Because all right. What are we trying to say kwauri? Minamdal. What are we trying to say kwauri andikam? And kuchaitwa zema-city sports chichi mashows kana kila tianita show andika on his birthday. You ask an artist kuti anochi dangoimba 2 songs. Overimba 2 of your best. Between that the artist of the moment or before the artist of the moment, and you might be shocked, you might steal the show. You are allowed to go mira uchingoti ano andipo pa poster ka izvinhu zvako zvinongora zvoramba zvakamira because vana vasi kukuona. Amene pamwe tiri kutaura chirungu. It's to the point. Ayo taura iwe. Nyaenda yako. It's to the point. But nevertheless, in Gutika, I was also trying to break into the. It's like a circuit. It's like a circuit the way it is. When I some same shows there, maybe it's about big issue and cheapers. It's like a circuit and possibly announce the DJ was not. So it's a better to appeal that circuit. That's what I'm trying to do. That's what I'm saying. Cheapers, my Baba channel big baby. Cheapers, but I can't big sport. That's what cheapers. Don't know what your much was. So also it's access to these people we know, and also their strategic role. We appreciate that. So I'm pushing for that. I'm trying to push for that. Like you're saying also, I'm a strategic appearance. Look at that 2 songs. From a big shows. But like Andita Wakaenda of Victoria Falls, you are part of a team and you choose sport and the same team yoga Panama Marwenda on this SWAT 29 Marwenda ku South Africa and I think Rascal Barwenda. Well, as soon as you hear that, because there's a mission like that, you should go on a Fanta and no Fanta and a promoter. You know, can I just come with you guys? Like, you should be aggressive for food. Not go me around what I run. But also, yes, it sounds right. It sounds right. It sounds logical. But sugar also is artist cinema movement. E movement and scale. And artists also within my own right and yes. And it's like also as an artist the way I feel.
mwana time yake it's like a genesis andikona Caleb utatosvika ipapo achidaruka it's now his time kwatotoka akazvita ipapo aiona idini manje iye zvino energy yangu yakawanda ka I was putting it in production uchaona pa zvikuitika pamberi papa uchaona pa tikuenda towards the end of year pa just see music yangu ichita sei ini focus yangu ndekuti I want to be head more iye zvino zvinoitika zvega andikona next thing tinoona totoma answer WhatsApp South kachichi asazva concrete kuike ngade mari andikona it's a genesis ndoka ndiri kuendawo ipapo but for me to try and send kanzwa kuti jalafu radaiso ndodaiso kumailana jalafu because ati ndasiteba daiso ndodaiso aiwa ini nditori artist in my own right it's a movement yangu tosumudza movement yangu andikona it's just my timing time I'll connect Saka you are protecting your brand that's what you trying to say no, and also you're a brand artist depends artists are next artist if can open enough are free andika it sounds right kuti ngonditi for example Killer is the man of the moment appear pana Killer it sounds right but he are free here kuti ndipinde game racho iyo ndaka ndipo kupindura manje ndo pamwe pandani chada kubvunza kuti unoziziya here kuti kana uri artist chinoita kuti iwewe ukwaniswe discipline unoziziya discipline discipline ndibvunze kuti mirambotaura nediscipline yake chii mubvunze zviri easy kuti utambirike kana uri munhu ane hunhu ezimbabweans usati wamboenda abroad kana uri munhu ane discipline munhu wekuti unozvininipisa always but wa munhu wekuti wa mukuru ngatisoka urupanzwa right but are out of context zviri easy manje kuti ukanoka dhora promoter uchingopinda welcome yano zviri right ka but asikupinda apa ndizvozoka andikubvunzwa kuti wewe pane vamwe vari kuenda aiwa kamdara iwo ndikwane pa movement nevamwe vanhu andikuona Charlie Blake ka akauya ega Sizzla akauya ega twati mutisa vangu auko Captain akauya ega ndingakauya ega asi kuti ndiri Charlie Blake ka ndikazwa kuti Sizzla kuenda ndoti Sizzla ndikuda kuendawo aiwa ndite izvozvo jamani ini nditori movement amusi kundiona here amusi kundiziya here musamsaizi jamani ndini wacho chimera ndikutaurire manje nguva yangu ndiri kuita sei chimera ndikutaurire manje ndikutaurire being an artist azviro kuti iwe unoda kubva wada kushaina kana iye pamwe ndeyakutoshainirwa tisitoshainirwa iye zvino hatina chini but tine power tine potential but inini ndiri kudzoka ipapo pakuti iwe kushainirwa kwauri kuita zvaaccepte zvininipise maresults ekuzvininipisa kwako uchasimudzwa naiye wacho ada kuzviti akapenga ye achakuda good behavior ramba wakazvininipisa iwe usati kana ukanoka dhoo rake akakuti no zvinezvi handina time newe ndibotaurai yakafanana nenyaya yemakolab muindustry wachinzi kolab artist munhu akawanda ndika maartist akawanda anobhiliva kuti ndisumuke ndifanga kuita kolab nomwe munhu yes kolab inogona kupa mileage handika but it's not about collab it's about you who are you iwewe waona ende futi maartist anonetsa jamani kuti iwo paunosvika chingoda collab unomira anitutu akaita che because munhu yashanda kusvika palevel iyoyo anangomuka arichi ipapo andiko dzizobhadharisa waona iwo ungoda collab kuzoda easy way uda ngoti twaso chichi andika ko iwo itoka kuti ndikudawo collab nevanhu andikona the same movement andikudzama utaura ipapo it's not like kuti ungoita pride kuti chichika but you get to realize kuti iwo kuti zvako zviita anditi unofanirwa kuva uri munhu andasei anta zvinhu zvako be yourself ukona be your own man be your own man ipapo ndapanzwa padiscipline wambondicrasha but wazvinzwa it's a point taken kana wawega uchandifunga touya padressing inocontribute futi kwamuri vaimbi post china imwe rasta imwe yekuti vachadonha kana inda ichirumira mafans because pane nguva yekuti unongo uchida ifo uchenda kune vanhu autoda ifo vanotya but problem yenyu mai mudhara asi waibata but point yakanaka kuti smart but mai munotiza kuti rasta mirai ndipo kutsiurai ufonga kutsiurwa mudhara
une point yakanaka but mfa watsurwa imma pamwe patora nyaya yechina mafama yakurasta imma wene colonial mentality maiba ngade mangotora nyaya yechina mirai ndara ngade mangotora nyaya yechina mungonya yechina musataura rasta mukamotora nyaya yechina right andika ne mangotora kuti china mochichi mopiyara lai baba kwende kutaura Christian wotoka china wo Christian what Muslim aiwa kuchina mato guys pabate baba andika don't make fun out of it china mato imimi mkamune mne hey why need that rasta kamune attitude yenyu towards rasta I think keep it personal kama utanya china it's a different issue don't mix aiwa izvi tofana uzvitaura kuti iwe uziye une malobs achazokura kusakamati rasta iroro rinoda maintenance ropana achida kuuya out of topic manje yeah personal aiwa but unofana kunge uri presentable unofana kunge uri presentable capitals I know that saka ukutaura kuti kumhanya kubva perfect uita sekwini aiwa ndiri pagraft inini I try by all means. But isusu. Handisiyane napo asida kuti upaziye kuitira kuti iwe upaziye. Iwewe. The last time upawakamona. Is he the same person? Yeah, in terms of what? Anditi baba wamtaura wakapfeka hembe dzechibhambi. Handambomutwa akapfeka hembe dzechibhambi. Wakati wakakwira pastage wakapfeka hembe dzako wakapfeka ndezitsaga. Akati inini ndikurepresenta. Amuna kundinzwa zvakanaka. Saka imi maisa mazwi enyu mukanwa. Ndo wakataura wega. Kuti wakatiita taki neana Sulu. Ana Simon Chimbeki. Inini zvandaishitaura inini ndaishitaura kuti rasta iri rinoda kumaintainwa. Dread inoda kumaintainwa. Zvine zvarinodawo. Kudhaiwa. Kuzvirawo. Yo rasa da kuti maintainwe sei. Yo zvandiri kutaura unoziya. Iyo saka kuti munhu wese ane rasa ane china. Ndozvauri kutaura. Aiwa mira yo mandazi.